Isai 100 yachirema. Baba nevana vavo. Sekuru nevazukuru. Vavazukuru vana Vahanzvadzi. Imi mazomirira dare revazukuru vana hanzvadzi. Uh-uh. Inini ndiri sekuru. Avo zukuru ndivo vanoiti kwazi inini ndiri. Alright. Imi ndimi James. Ehe. Ndimi muri kumwa ndiwana mapapu. Ehe. It's okay. Batanidzai mari. Batanidzai mari nemuroyi wenyu. Ndozvandabva. Ini ndaenda kumboi ten ndo ndaenda kubvisa ndikutenga dora chiremba musotorei. Wenyu vazukuru baba wenyu aripo. Makafuta musha imomo. Mafuta musha mana sekuru. Ukapa here mafuku marefu angu. Baba edu anga akaroora. Asi makarera. Mukwasha dangu akaroora, akaroora akabvisira. Imazuva kuchichengetwa kandise kuti zvinobatsirei kuti Iwe ungatadzotengera sekuru nekuti baba vakaroora. Chinzvimbo chavo chijana chavo here chokuchengeta. Ndozvavari kuedza kutaura. Handiti ya. Vatera pfuma yababa vangu. Vatera baba kuti kapfuma yababa wenyu. Handi vakakubereka. Handi vakakubereka here. Thanks yacho ndo yamavinga kuno. Sorry henyu asi ndamudara. Ndotamba nemi vazukuru. Zvangondishamisawo kuti sekuru nevazukuru sekuru vemusha kwamai. Sekuru hanzvadzi yamai. Imi sekuru muri mega muri kuenda nehanzvadzi yenyu kana? Ndauya nevadzimai. Varipi? Vari panapa nevaroora. Vadzimai vacho da. Right. Benyu akafa. Baba vangu vakafa. Siye. Ndinobhuira masondesa. Sei madhuku ana mai? Kufanira kusununguka zviso zvenyu kuratidza kufara nditi musanditsamwira. Kuti ndinoda kutokubatsira kuti musununguka nditi. Kana ana ari pane anenge achikuroye ndobva ndamunyongedzera. Kana pasina ndobva ndamuchenura. Ndochikudzai ari kukuroya. Yaone mhuka ine mavara waiona sei? Yaone mhuka ine mavara zvimwe imba. Yaone mhuka ine mavara Waiona sei? waiona mhuka ine mavara Zvimwe imbada. shumba mhuka ine mavara Waiona sei? Yaone mhuka ine mavara Zvimwe imbada. mhofu mhuka ine mavara Waiona sei? mhofu mhuka ine mavara iyo Zvimwe imbada. Yaone mhuka ine mavara Waiona sei? Yaone mhuka ine mavara Zvimwe imbada. Samaita mhuka ine mavara Waiona sei? Samaita mhuka ine mavara Zvimwe imbada. Yaone mhuka ine mavara Waiona sei? Yao yaone mhuka ine mavara Zvimwe imbada. Samaita mhuka ine mavara Waiona sei? Samaita mhuka ine mavara Zvimwe imbada. Yeo yaone mhuka ine mavara Waiona sei? Yaone mhuka ine mavara Zvimwe imbada. Mhofu mhuka ine mavara Waiona sei? Iwari sudere padhuze sudere zvino Hanzvadzi dzenyu ndedzipapa Akadzida pano. Pane mwana. Ndiye muzukuru ndiyo hanzvadzi yenyu ndimi Awa. Baba tisina baba. Kubuda nadzo hapana. Ndimi muna sekuru ah, imi muri two ndimi muna sekuru aya. Alright. Vaira chii soko sekuru nere Ita. mate this name James James ani Marundo. James Marundo. Gore rinouya zviri nani ndiende kure ndinogara kure nehama zveupenyu zvandinetsa gore rinouya zviri nani ndiende kure ndinogara kure nehama zveupenyu zvazoomaka gore rinouya zviri nani ndiende kure ndinogara kure nehama upenyu wandinetsaka gore rinouya zviri nani ndiende kure ndinogara kure nehama urombe wandinetsa gore rinouya zviri nani ndiende kure ndinogara kure nehama zveupenyu zvandinetsaka gore rinouya zviri nani ndiende kure zveupenyu zvandinetsa gore rinouya zviri nani ndiende kure ndino so inini ndiri muchembera handidi ndiri munhu anofara handidi zvekuti vanhu vapokane kana kuita sei handidi so ndoda kuchenura kana Makumba sekuru kwa- ariwo ari kuroyana kana zukuru ariwo ari kuroya sekuru pamwe nditete nandi kana kuti zvimwewo upenyu munhu anofa wani ari akangosika achiti rufu ruriko kuti ese anofa anofa nekuroyiwa saka ndo zvatoda kuti tichenure tisu. Hey. Hey. Eish. Yeah. Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Kazwa. Nandindachingamidza ndikati kaziwa Kwaziwa iwe. Amufaringe. Hatikufara chii. Yakazondosvika musharuko ndosvika tibi mandidana mukati yakaniwana ndosvika ndikasvika ndikatigaira zvangu kunyange kupisa ndikati rega ndisvike nditaure nevapurawa ndingadai nekunonetsa nekunotanga ndinoda kuti ndigadzisorugadziriswawo dare. Ndiri kuona vapwere mugere mudare muri kudai nekunonongedza mukuru wenyu kuti ndiwo sekuru nauwo yamunodai nekunotendeka nauwo yekunorerwa ndiwo yakazve urombe huripo kuti hapana chiri kufamba makafa. Akafa ngani? Wai. Akafa ngei? Vana vakabreeda, vana vakaita accident. Ukufamba ndibva mabata mukuru. Daira. Eh. Mukuru uri kuti Ini ndinonetsa zvinondishupa manise ngekuti hanzvadzi yangu yemasure yakaita accident nemotika ichibva chibva ndashupikana nazvo bva ndachengeta hanzvadzi yangu bva ndaita zvese nyara zvese. Kwakuuya yena mukadzi wake uchizwa wakazoti pamba pangu ine chibva nditaura kuti "Ah, mudzimai wangu inini uri kurwara." Hana wakauya pamba pangu akati mudzimai wangu watiza, wati inini ndakuenda kotsvaka basa kuMasvingo. Akubva Masvingo ndipo akazouya achibva azouya nepabasa pangu akati, "Ah, inini sekuru, inini mudzimai uyo wangaenda Masvingo uya kotsvaka basa wandifonera kuti ndaakuuya. Izvo wandifonera kuti ndaakuuya, unofunga izvo ndakaita ini zvinonga zvakafamba kune mukadzi iye, saka wakudzoka." Adzoka kudaro izvo adzoka wakabva azouya kwandiri akati, "Ah," akati, "mudzimai wamamutare azoshaya transport yekuti auye naye kumba, saka une mari ere?" Ukwa zvazi haana mari. "Iwe une mari ere?" Zvazi ini ndine $2, asi iye wati une 2. Ndachazouya wabva ikona uchazodidi? Zvazi apino ndodii. Ndobva ndabvisa $5, ndobva ndati, "O mari chienda watoti muroora muuye kumba." Kwabva auya kumba, auya kumba kwabva ndagara naye. Kwabva auya pamba pamba usiku amanheru, ndoona muroora uyo munyama dzaka dzirurwara. Hanzvadzi dzacho dzomozambiki dzobva dzazouyawo nana tete kumozambiki dzouya wauya akati, "Ah, ndizvo zviripo, saka todidi?" Zvazi munhu ude kuti aende kuno kwakamboenda umboti ambobatsira. Zvikazi, "A munhu uyu zvitori serious, munhu anoda kuenda kuhospital, saka hino mwadididi?" Zvazi tatoda kuti ndati kuda mwabvira kushingira muendepi kuhospital kuti anase kopuwa madrip. Zvikazi, "A handina mari." Ndobva ndakuita mari kumudzimai kubva anipa $60, kwabva tamuendesa kuhospital, kwahospital kuodha mutare obva wese kwabva aenda kutown tondobatsirana nematown. Kubva kutown kuenda kuHarare tondobatsirana nema kwabva azouya kwabva azoshayika. Tobva tachengeta zvakanaka mushe mushe. After that ndipo akazouya akati, "Ani iwe ndo wakaroya mukadzi wangu." Ndoda mukadzi wako sei? Zvese taiti kubatsirana. Kubatsirana kuda ndawa iwe hauna uroyi. Hmm? Ati iwe hauna uroyi here? Ah, ndina uroyiwa. Tapedza zvidza zvako. Mati? Taiswa. Tapedza zva zvako. Gona rinokunda ramambo gona iro, gona rinokunda ramambo gona guna, gona rinokunda ramambo gona iro, gona rinokunda ramambo gona iro. Iyakazve nandapwere ndoda muchendurai nandiwo kuti mujekesero muchendure pamusoro pedare. Ndiri kuningisayo ndotarisa mukati medarero mhepo yakandouraya mai anaya mukati memusha umu. Uri kuzwa here apwere umu? Mhepo yakandouraya mukadzi uwo ndeyekumusha kwakewo. Uri kuzwa randikureya? Gona rinokunda ramambo gona iro, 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 gona rinokunda ramambo. Zvakanaka mupwerewo, iwewo wakazi uri usha uri kuvhimi. Ndiro bikatwa rako raunoise kumusoro kwaunorare dai. Bikitwa? Bikatwa rouvhimi. Handina bikatwa. Handina mudzimai wangu tori apa handina. Ndikutaura newe. Handina. Ndandimbore ndati wakaromba here? Mati? Ndakuti wakaromba here? Uh-uh. Saka muvhimi asina bakatwa ke. Wakazi unei? Handi ndinotawo ndina hurumba munhu. Unogarepi? Pamutasa. Utawo. Mati? Utawo unogarepi? Mukitchen. Muvhimi asina bikatwa. Handina. Muvhimi une uta chete. Usina museve. Utauri chione museve. Gona rinokunda ramambo gona iro. Gona rinokunda ramambo gona guna. Gona rinokunda ramambo gona iro. Gona rinokunda ramambo gona iro. Ndoda kuti unyatsodzika misana yako ndikubatsire nandimukwanira. Kwakanaka. Kuti sei vapwere vari kunokunongedza ndikuudze nandimukwanira. Ndoda kuti ndiwirirane ndiwe. Iyakazvo. Tambanudza zvanza zvako. Maoko ako akandosvibiswa. Vakandisira nhamo vakuru vangu nanhasi ndiri kudya vakuru woye vakandisira nhamo vakuru vangu nanhasi ndiri kudya makandipa makandisira nhamo vakuru vangu nanhasi ndiri kudya kuti iwe ungaone uvhimi baba wako anga neuvhimi ndikutaura newe mbwere Nduzwa. iwe unga uri muvhimi baba wako wanga uri muvhimi chimbodzo nemachira wanga aripo akapiwa Handina kumbopiwa chira nemachini. ndipindure kuti akapiwa ani handa kuchiwa Zvimwe zvacho handizivi pamwe ndani chirumba. Pakafa baba wangu inini. ndiroro Ha pafa baba wangu inini hapana machira anga ainawo panditi. Chakando chakandopiwa inini pafa baba wangu semwana mukuru ndandopiwa uta zvikazi uta uyu ndiwe ndiwe samusha uyu ndichifanira kuchengeta musha uyu. Kandizira mhepo wakuruwa nanhasi ndiri nakamakandipa makandizira nhambo wakuruwa nanhasi ndiri yaka ndiri kuona nhau yebikato ndiri kuona nhau yeuta nemuseve nandivapwerere ndiri kuona zvinhu zvababa wake izvozvo ndizvo zvikunodai nekunopedza musha iwe ukachamadzika kuti ngo uri kubva nekupi nandivapwere zviro zviro zvaakasirwa zvenhaka baba wake nge rinondora mutsime mharapatsetsetse muurayi uri kuzwa muzukuru nhaka wakasirwa izi kuchena haina kujeka uri kuda utewo Uta hwacho ndoti ndoritarise ndoriningise ndisingareveri vapwere vauya nhasi kuti ana ako hapana rakajeka hapana rakatambanuka ishuwa. ndati ndikutaura nawe vapwere vako iwewe ndisingataurira baba vako hana rugare nanasiwo uri rombe nei Handina. inzwa vazukuru sekuru enyu haana ukanda foja pasi kana gona rekudeketera asi akasiyirwa nhaka nhaka iyoyo ndiyo yadai nekunokonzeresa rufu kuna mai enyu kwete pamurandakadzi wavo wakabaiwa nezvekudzimu rake anga ari mukadzi wechikwambo anga asingafaniri kuwanikwa kugara mumba nandi uri kurizwa ndakuchenurai asi mupa marezwa aka makabikirwa imimi muape sekuru zviro zvavo kunzi sekuru ari kusimudzirai mhepo maprofita kana n'anga ngavakujekeserei vanonyunyuta pamusoro penyu kuti ndakabereka wani avandioni semunhu ndakachengeta nandi iwe uroi adudzire kana ukaisa chipfundo ukasataurira uroi nandiwongwere naikurungira bota murandakadziwo ndodarira zukuru handizi kana munene kundibvunza unofanira kusunungurwa muzukuru kurunurwe mabhachi wa wakapfekedzwa kurunurwe zvirozvo Musewo waubayi wega, musewo unobaya uchienda pane chinoendeswa nandre, nekuti ndocherechedza ukanzi muroi nendione chiro chouri muroi, chikonzero nokuti dende riro rinenge rakabatiswa mukati mezvonse zvakuda riri kudeura ropa. Ndinoona dende rine ruwara rwehanga, asi mukati mamo chiro chiri kufema, asi rizere neropa. Yata harisi rogona iroro mukati memusha umo. Hongu, azikuru mungadaro, asi mukati memusha wavo kudza kwako kunoto nedzudzo nedambudziko. Zvekuti iwe waifanira kutofambirawo nemweredza kuti unzwisa kuti chii chikunetsa chikutambudza, asi iwe wakandopiwa ushingi, zvakakushingisa ndowakashinga. Haisi ndava, haisi mhosva. Unofanira kuchenura mupwero, zviro zvo zvorongezwa zvenhakazvo zvakagukuchirirwa izvo, asi akazvitsvaka akasirwa napere wako. Saka manzwa ndaimba makandisira nhamo akuruwa, zvinhu zvenhaka zvava vakuruwa, vakandisira nhamo. Thank you to Thank you to glory to Jewish. Baba, munhu anga akagara apa waenda, saka ada kuchitsanangurira munatsanangurira munhu anga akagara. Manditsanangura kuti inini ndine zvemumisha zvedzinza zvendakapiwa zvandinazvo, zvekuti zviri kutotambudzawo mhuri yangu nekudisa, zvinodo zvigadzirwe, zvidii, zvigadziriswe. Asi uyu mukadzi wake wakafa ngechikwambo zvekumusha kwake, ndo zvakamuura, anga asingafaniri kuti aroore. Alright, ko zvenhakazvo zvakauraya? Zvenhaka kwai zvakauraya mari. Sikanzi zvozwii? Kwai zvinodo zvigadzirwe. Kureva kuti zvinobviswa zviro zvenhakazvo zvakandosirwa? Ehe. Totenda. Saka munomira parutivi, tofunga kuti tozvigadzirisa. Alright. Unozobvunza masekretary nyaya yenyu kuti muone Zvinofambiswa zvinofambiswa sei zvorongwa.